Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwawo Tinashe, not his real name, uye zvekare ndiri kushandawo muno muSouth Africa, ndiri kushandawo pane rimwe prazi. Saka ndakauya kunoku ndichibvawo kuZim and I was in search of a better life. But mukoma, there is something that is personal that I have been struggling with. Ndinokumbira kuti musazoshayawo mafone numbers angu nevanhu, and zvinhu izvi zvinoita kuti ndege ndichifeel very guilty semunhu anonamata. Sometimes tinototi kana takatotsanya paya ndo pandinotonyanyisa kuzviita. And I can't even stop mukoma, and I can see kuti it is becoming a problem. Handizivi kuti ndingazviregedza sei. I don't know, handitombozivi kuti zvinhu izvi zvandiri kuita ndakazvitanga sei, but I think it was all out of loneliness, because munzvimbo macho mandiri kugara ndinoshanda papurazi apo patinoita zvekupfuwa mombe. Saka mumakomo chaimo mukoma, purazi iri rakakura and you cannot see anyone for miles and miles. Saka nekuda kwekuti ndaiwanzo kugara ndiri ndega, murungu ainditora obva andiendesa on the other side of the farm. Saka I then found myself mushure mekunge ndazoendeswa kwainge kuine wifi, and I was trapped manje in that habit yekuti ndaienda kuya kuwifi ndobva ndanodownloada mavideos angu ebonde. Ndichizviudza kuti it was not a big deal, yainge iri nzira yekuti ndinge ndichizvibatsira, but nekufamba kwenguva manje I can see kuti this thing it has gotten out of control. Handikwanise kuti ndinge ndichienda for a long time without feeling the age. It's like izvi zvandiri kuita izvi zvichimhandara maoko, it is now taking over my life and I have lost control over my body. I know kuti semukristu zvinhu izvi zvandiri kuita it is very wrong. It is not just the guilt feeling yandinozonzwa mushure mekunge ndaita zvinhu izvi, but also the shame. Ndinyazokunzwa kuti panapa I am embarrassed nekuda kwema actions angu, and it is affecting me. Handidi kukunyeperai, my self-esteem has gone down the drain. Ndinoti kana ndakazvitarisa kudai ndinobva ndanzwa ndichizvinyarira. Ndakambozama kuti ndige ndichiregedza, but each and every time when I tell myself kuti it will be the last, the next day I'll end up falling back into that same habit. Handitombozivi kuti zvinhu izvi zvandiri kuita hazvizondikanganisi here, like my feelings angu zvewo zvekuti kana ndazosvikawo pakuzowanawo mudzimai wangu paya pandinenge ndiine mudzimai, hazvizokonzerese here kuti munhu ange achizoshaya mafeeling. I can't look at myself mukoma, and I am even scared kuti this kind of behavior it is going to affect me kana ndazorora, because it is unhealthy. Handizivi kuti what am I supposed to do? Honestly, people of God, inini I feel very stuck, and dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kuzotoita zvimwe zvinhu zvokuti sometimes unokwanisa kuzotondidzingisa basa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti nditori pabasa zvezviya nevamwe vangu tinenge titori busy tichibaya mombe mainjections kana kufidha mombe, then ndinobva ndangonzwa kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichimboita zvino kuno kwatiri mukoma, sezvo kuri kumapurazi kana titori kubasa kuti unzi waenda kutoilet unge watomboenda musango. Saka zvandinozoita mukoma nacho ndezvekuti ndinobva ndanyepedzera sekunge ndiri kunzwa mudumbu, ndobva ndaenda musango muya. Ndinoti kana ndaenda musango foni yangu inenge iri paside, ndobva ndakurura worksuit yangu, but ndinongoita kungodzikisa zviya, ndobva ndatsvaka muti yokuti ndinge ndichiwanda nawo, ndobva ndatanga kuita paya. Apa pose ndichiita sezvandinenge ndichiita izvozvo ndinenge ndichicheka ndichitarisa kuti hakuna munhu here anokwanisa kuzondibatikidza ndichiita zvose izvozvo. So ndinotya kuti one day kana zvinhu izvi zvikazobatwa kuti ndo zvandinoita even panguva yebasa, maybe murungu anokwanisa kuzoti munhu uyu zvaanoita haazopedzisiri here andibatira mudzimai wangu chibharo kana kuti vana vangu, because vana vemurungu vanowanzokufarira kuti vanouya paipai pamaweekend vobva vatanga kutamba nezvemaquad bike zvavo vari voga. Apa vana vasikana kana kuti vanenge vaina amai vavo vachitamba nemaquad bike kana kuti nemabhiza. Saka ndinotya kuti murungu anokwanisa kuzofungidzira kuti inini ndiri munhu ane mweya usina kunaka. Saka kana mukaposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo mukoma Nashe, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vanoda kujaja henyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Nai mukoma, kana kuri kuzonzi one day munenge muri busy muchiita zvamunenge muchiita makawanda nemuti apa muri mumaprazi, toti munenge muine kana rimwe zikobra rinenge ritori kana mumuti, imimi zvenyu mune muri muzasi memuti, then zikobra riya robva rakutaimirai muri busy kudaro, munozoita sei kana mukangokaruka majumwa nenyoka muri pakati pekuita zvamunenge muchiita? But vedari ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. So what I think mukoma vedu zvavanofanira kuti vange vachiita ndezvekuti dai maavoida zvinhu zvinokutrigai. Kazhinji kana munhu uchiita izvozvo zvekuzvibatsira unenge uine zvinhu zvinokutriga, saka unofanira kuidentifya zvinhu zvacho zvinokutriga. And kana kuri kunzi munenge muchigara muri bored, muri lonely, zvinenge zvava kudawo kuti kana mukakwanisa kuwanawo tuma activities twamunenge muchiita, uye zvekare dai makwanisa kuwana munhu wekuti munokwanisa kutaura naye. You need to seek support, someone whom you can trust, vangava vari mufundisi kana kuti a friend, then you tell that person. Uye zvekare kana mukaona kuti ndo zvamava kuda kuita, dai madevelopa a routine kuti kana mava kuda kuzviita, then you try to do something that is productive. Saka ngatizamewo kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai. Inini zita rangu ndinoitwa Patience, not a real name, uye zvekare ndinogarawo muno muHighfields muHarare. Inini ndiri Roger mukoma, but I have done some things that I feel ashamed of, and ndiri munhu wewe kuti ndine mweya wegodo neruvengo. So I think kana kuri kunzi maparents ako kana vaine kamwe character kanenge kasiripo, newewo unozogumisidzirawo wangoita saizvozvo. Saka inini mukoma I can say kuti ndakatora mweya uyu wejealousy ne the spirit of envy kubva kuna amai vangu. And izvozvo mukoma zvandinoita, ndiri munhu uya wekuti ndine vanhu vakawandisa avo vandakatadzira mukurarama kwangu, but ndiri munhu wekuti kana makanditarisa I look so innocent, uye zvekare ndiri very soft, zvekuti vanhu vazhinji vanenge vachida kutoshamwaridzana neni, but vasingazivi kutoti munhu kana watotanga kutoshamwaridzana neni, it means kuti a lot of bad stuff are going to come your way. Uye zvekare kana ukatanga kushamwaridzana neni uchifambidzana neni kana uri mumarriage, ziva kutoti by the time apo patinozonetsana through makuhwa kana kuti mukutongonetsana kana kuti ndadanana nemurume kwako, unofanira kutoziva kutoti marriage yako inenge yatopera ipapo. Mukoma Nashi handina kana friend yandiinayo yandinoti iyi ndo friend yangu. Ndizvozvo zvandinongoita kuti pano ndine shamwari apo ndine shamwari. So then it was 2 years ago apo pandakazoita zvinhu izvo zvinondirwadza kusvika pari zvino. So at that time kwainge kuine umwe mukadzi uyu ndichamuti Mavis. Amai ava vainge vatori nekamusika kavo kainge katoripo. Kamusika aka mukoma Nashi vainge voita mari, saka ndakabva ndatanga kuita makuhwa ekuti vainge vachitengesa brongo. Vakasvika pakutorwa nemapurisa amai ava, vakaenda vakanotochewa nemapurisa. Mushure mekunge ndaita makuhwa, ndainge ndine umwe muCID wandainge ndichidanana naye, saka ndaizoti paya kana tapedza kuita bonde redu ndobva ndatanga kumuudza kuti unoona mai nhingi vari kuita zvekutengesa brongo. Saka ndichimuudza ndaitoziva kutoti iye anenge aine shamwari dzake idzo dzinenge dzichidhila nevanhu vari kuita zvekutengesa madrugs, and zvechokwadi ndo zvakazoitika. One day akazodzoka kwandiri, ndikatoona kutoti baba ava vainge vachida kushandisa chiCID chavo pandiri, vakabva atanga kungondifeya achinditi, saka bhebi wewe ndiudze kuti wakazozviziva sei kuti munhu uyu anoita zvekutengesa brongo? Handini uyo. Ndikatanga kunyepa ndikati brongo rake rinouya nebhazi rekwa name hidden. Saka vanhu bva vaenda vobva vanotora brongo riya kuna Willowville. Kana varitora brongo riya rimwe racho vanenge vainaro mumba, rimwe racho vanenge vainaro pamusika pavo. Uya akabva ati saka paripo, but zvavari kuita hazvina kunaka, vari kudistroyera vana vedu future dzavo. Ndikabva ndatowedzera paya. So mukoma Nashi mushure mekunge uyu muCID ndamupa information yenhema, ndakazongonzwa zvichingonzi Mavis uya asungwa hanzi ari kuita zvekutengesa madrag. Akabva atorwa mukoma, ndiye uyu akabva aendwa naye nemaCID
hanzi ikoko hanzi kwakanotsva mbiti, but hanzi akazongobvuma zvake kuti iye zvaainge achiita ndezvekutengesa mbanje, ndokubva azouya akabva azonovhuvhunura painge paine chisaga chake chembanje. Ndikabva ndati mazvionaka, munhu uyu kamusika kake kainge kari kamusika kanosapotiwa nemadrugs. Mushure mekunge azorilisiwa, Mavis uya akabva atangidza zvekare kamusika kake, ende nawo kamusika kake mukoma kainge katova even more profitable than what it used to. Ndaiti kana ndichimutarisa kudai, I would hate her so much because even though ainge angori nekamusika but ainge achitorarama kaupenyu kainge katoripo. Ndakabva ndazobatwa nemweya waDiabolos, ndikabva ndazoenda kuchitungwiza kwandainge ndanzwa kuti kwainge kuine imwe n'anga yaikwanisa kuzondibatsira. Ndakati ndaenda kun'anga kwekwe ndokubva ndazopiwa mishonga. Ndakabva ndapiwa mishonga mukomanashi nekuti kamusika kake kange kachizobhuroka, naiyewo ndainge ndichida kuti ange achizova nerimwe zimunyama rinenge richingomuteverera. Zvino n'anga iya yekuchitungwiza yakabva yanditi zvinhu izvi mhiko dzacho dzainge dzichida kuti iyowo inge ichizovapo, but nekushayika kwemari ikabva yazonditi no, chitora tsvimbo yangu. Saka ndakabva ndazopiwa tsvimbo yavo sekuru vaya. N'anga iya ikabva yanditi pose paunenge uchiita mhiko idzi, kana uine tsvimbo iyi wakaibata, ziva kuti neni ndinenge ndiripo. Saka ndakazoti hwava usiku ndokubva ndamuka paya. Ndainge ndiine badza rangu. Zvandakaita mukoma ndezvekuti ndakasvika ndikabva ndaita zvekupfugama pazasi pemusika wake, ndo pandakabva ndatanga kuchera. Ndikachera mukomanashi, ndikabva ndazoisa chibhodhoro chiya chainge chiine mushonga, ndikabva ndavhara paya ndokubva ndadzokera zvangu kumba. Hapana kana kumbotora nguva mukomanashi, ndikabva ndatoona kutoti sisi vaya vainge vobhuroka vakabva vazodzingwa. Ndakaseka zuva ratakanzwa zvichinzi Mavis ainge aburitsirwa zvinhu nalandlord because ainge atadza kubhadhara rent. Saka vana vacho valandlord ivo variko kumhiri kwemakungwa, saka vakabva vatongotanga kungopopota vachiti ari kuda kutorera maparents edu advantage nekuti ivo vachembera, saka ngabve. Ndokubva atoburitsirwa zvinhu zvake. Ndakafara ndichiona kuti kamusika kake kainge kabhuroka. Kana iko zvino mukamuona anonzwisa tsitsi mukoma, she is living in poverty each and every day. Ndogara ndichimuona struggling to survive. Anoti kana dzava time anongonyepera zvake, then tinenge tichizoziva kutoti munhu aroda kutobuda, aroda kuenda kwaZindoga uko kwaanoita zvekutengesa muviri wake. So each and every time when I look at him mukoma, ndinobva ndanzwa ndichifara chaizvo, but why ndichizofarira kana ndikaona, but handinzwisise kuti why ndichizofara kana kuri kunzi ndikaona munhu uyo wandinenge ndakashandisira mishonga achitambudzika. So that was not the only time mukoma. Pane imwe nguva iyo pandakanzwa kuti next street mune umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu takangonzwa kuti ainge aine mwana wake uyu wandichati Tariro, not a real name, ainge ari kuSouth Africa. Takatonzi Tari ari kufanira kuti ange achienda kuIreland. Ndikabva ndati kuIreland, kana ivo amai vacho ivo vane kamwe kadzungu kaya kuti vakangosangana neni muroad vakabva vatotanga kutotaura neni, vakanditi iwe ko uri kuzivei, ko Tarika ari kufanira kuti ange achizoenda kuIreland. Ndikati kuIreland kwari kuenda rini? Vakabva vatondiudza kuti akatowana agent uyo ari kufanira kuti ange achizomutengesera maCOS. Mushure mekunge atengeserwa maCOS achabva atoenda. Mwari vakanaka. Ndokubva tataura paya ndichibvunza madetails, but zvavainge vasingazivi ndezvekuti ndichinobvunza mamwe madetails kudaro ndainge ndichida kuti ndinge ndichizokwanisa kunyatsokuita mhiko dzinenge dziri right. Mukomanashi uyu musikana wacho akazouya kuno. Paakauya kuno ndainge ndiine mushonga uyu wandainge ndakapiwa nevamwe gogo. Saka mushonga uyu ndinoti kana ndiine munyama wandinenge ndichida kukupa, like ndinongouzodza so mumaoko angu, then pandinenge ndichifamba ndichiuya kwauri ndinenge ndichipuruzira maoko angu kuzonosvika ndichizonokumhoresa kudaro, then kana ndapedza kudaro zvekare ndinofanira kuti ndinge ndichizokasika kubva pauri. Saka pandakangonzwa zvingonzi Tari auya, pane mapepers mamwe ari kufambira ari kudiwa naagent. Ndikabva ndatoti regai ndinge ndichienda kunomuona. Ndakabva ndaenda ndikanomuona Tari uya. Ndakatosvika amai vacho vasipo, iye ainge akatogara zvake panze. Tikataura tikakurukura, but ndakangoti ndichikonopinda gate ndakabva ndatanga kupuruzira maoko angu. Ndokubva ndasvika paya ndikabva ndati kove John zvamusisina kunhu, simukai apo munge muchiti mhoresa. Saka akabva asimuka paveranda paya paainge akagara ndokubva andimhoresa. Saka kunondimhoresa
zvawakaita, then ndakabva ndatoti iwe Tari, ndichazodzoka ndichikuona, pane umwe munhu ane chikwereti changu wandikuda kuti ndinge ndichizoenda kunomuona. Kana ndikasamuona zvaizvezvi munhu iyeye anobva atondivhara mari yangu. Saka Tari uyu akabva ati paripo tichazongobatana muzviraundi. So mukomana Ashe ndakati ndichibuda pagedhi repamba pavo paya, ndakangoramba ndichingopuruzira maoko angu, but usiku hwacho ndakabva ndazorotiswa hope, ndikatoona kutoti amai vacho vainge vari bhizi, vainge vakatsanya vachinamata. Ndikati zvinotoreva kutoti munyama wandapa Tari haungamboshandi. Ndakamirira mazuva mashoma, ndikabva ndatonzwa kutoti mapapers ake ainge achiita sekunge ari kunetsa, but paiva netarisiro yekuti aifanira kuti ange achizobuda. Ndakabva ndamhanya zvikari kwavari sekuru vaiva vandinowanzokushandidzana navo vekuchitungwiza. Ndakati ndasvika kuya ndikabva ndavaudza kuti sekuru ndo nyaya yandainge ndakatarisana nayo. Vakati haisi kana nyaya muzukuru wangu. Saka ndakabva ndazoenda kune zvimwe zvikomo zviriko kuGlenora uko, ndokwandakaenda ikoko mukoma. Ndakatanga kufamba zvangu zuva parainge rorereka, because ndainge ndichida kuti ndinge ndichizosvikako kuzvikomo kuya zuva ratodoka. Ndakazoti ndasvika kuya mukoma kwainge kwatoti svibei zvishoma, then ndokubva ndatora huku yangu yandainge ndiinayo. Saka huku iyi ndainge ndakaideketerera zita rake Tari uyu pandainge ndichiriko kuchitungwiza. Mushure mekunge ndadeketerera huku iyaya, ndakabva ndazoipiwa. Then huku iyi ndakazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinoiuraya ndiri muchikomo imomo. Ndozvandakazoita ipapo mukoma. Ndakaiuraya huku iyaya ndichiti, iwe Tari, hakuna kana kwaunoenda. Kutoenda kwawakaita kuSouth Africa uku, ndini ndakatoda kuti unge uchienda kuSouth Africa. Unoziva here kuti ndakakupa 50 rand iwe Tari, wauya pamba pangu uchichema uchindiudza kuti uruda kuenda kuSouth Africa but hauna mari. Manje right now wava kuda kuenda uko kuIreland, wakambogara wandiudza wakadii kungoregedza kundiudza pawaienda kuSouth Africa. Iko zvino zvawava nevamwe avo vaunoudza nekuti wava kuda kuenda kuIreland. Manje hausi kuzokuenda kuIreland ikoko. Visa rako richaramba kubuda chete pachaitika madrama. Zveshuwa mukoma. Takabva tazonzwa a few weeks later kuti she had received a confirmation yekuti her visa had been rejected. Mukoma, and her dreams of going to the UK were totally shattered. Mukoma Nashe, even though I got what I wanted, but ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza mukoma, because amai vacho nekamunamatiro ako kavainge vachiita nezvakazoitika, I think kuti kana muna Mwari havachatombobhilivhi muna Mwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Advice yandinongovapa vahanzvadzi vedu ndeyekuti it is very clear kuti mweya wegodo, the spirit of jealousy and envy, ndiwo mweya uri kutokontrola upenyu hwenyu. And I think kuti dai makwanisa kumboitawo muchidzora mwoyo, because se iyo nyaya makataura yekuti vaya avo vamati Mavis vaiva nekamusika kavo, iko zvino zvavanotongotambura, vanotevererwa nemweya wenhamo. Inyaya yekuti inorwadza. Saka dai mazamawo kuti munge muchipota muchidzorawo mwoyo wenyu. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.